Maita yenyu tasangana muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutarisa dambudziko remakunakuna kana mapiye ekuti vanhu vane ukama vari kuita bonde, asi tiri kunyanyeisa ziso redu pavana vasati vabva zera. Vana vai vatingati pachirungu ma-teenagers. Wanga wopedzesa zvako? Ndichiti iko zvino munhu anonyanya kuti kupatsuka kwataita senyika kuti machechi ataura zvawo, zvikoro zvinotaura zvawo, tingati SADC protocol iri kutaura nekuinterrogate yatinoti marriage bill, vakabvisa kodzero dzekuti munhu awane sevhisi yatutaura nezvayo Mai Chisamba. Zvinoreva kuti senyika ticharamba tichingochema-chema. Uyezve tini munharaunda yatinenge kuti vanhu vanozvikudza zvakanyanya-nyanya kuti inini semunhu wechirima handibvunze kuti ndobatsirikana sei panyaya dzakadai. Saka ndingoti mukuswinya chatinokumbira ndechekuti mumba vabereki gonai kutaura nevana kuti mwanangu bonde harishamisiri, mwanangu zvinoshandiswa zvakadai. Pana vamwe varume vari muno Mai Chisamba yekuti haagutsikane kuti mudzimai wake kana kuti mukadzi wake auye kumba aine kondomu, asi kana pazoitika mwana asina kugadziriswa uyu, ndiye mwana akunobhinywa nana sekuru, ndiye mwana akubhinywa nyama. Saka tiri kuti nyaya idzi ngadzitaure sekutaura kwadzitiri. Mashoko makukutu ari kutaurwa 9. Dzidziso izvozvi tiri pachirongwa pano. Kune vamwe vakutosumuka netuZambia kuti aiwa papa ine mukwasha, ndakaona ngotora kaZambia kangu ndikabuda. Garai pasi mugashire dzidziso, garai pasi, nekuti mukatiza pada mwana uyo wamugere naye ane dambudziko iroro, pada nherera iyo iye yamuinayo iri kusangana nemadzudzo akadaro, ndomboya kwauri muroro wechidiki. Inini papa panondirwadza nekuti ndimi mbuya boy, mwana weyu ndiye ane businessman, abata mwana wake. Mwana uyu akuudzai semuzukuru grade 2 gogo ndabatwa nadhedhi zvakati voti azvitaurwe muzukuru katongotaura chete shuga njaiwana kupi, handiti semazano shuga iri kudhura. Mwana uyu achatora makore, handiti achatora nguva, mwana ari kukuvadzwa. Saka ndizvozvo zvakaitika zvechokwadi. Mwana akataurira mbuya mai vamai, vakati iwe donoteza kugara nemukwasha. Ndokutaurira mai vababa wake, mai vakati kwete, handiti mwana azouya azotorwawo mwana uya kuhoride. Mwana ndokuti sei panapa ndisingaitwe zvandaitwa nadhedhi. Nyaya ndobva yanoripotwa. Mwana akazoenda kuchipatara, ndokuona mwana akatsemuka chibereko. Mwana ari grade 2. Zvinhu zvakaitika paane gore. Asi mbuya vakauya vakapenga kwakune mwana, vakati ndakutozvisungirira kana mwana wangu asungwa. Munozvinzwa sei? Mwana ari grade 2 abatwa nababa vake. Izvozvo zvinorwadza. Mashoko akanaka ari kutaura 9. Izvozvo zvinorwadza, asi kana munhu achida kuzvisungirira, achida kuzviuraya nekuti watsurwa, aiwa regai afe. Kufa kunouraya, musaite zvekutamba nako. Nokuti vamwe vanongoti vakada kunzi vatsurwe, ndodozviuraya, ndonwa mushonga wemakonzo, pamwe muri gonzo. Kuti ngagukuziva here nai. Tino mapurisa vari muno vachazoiteedza vachiiongorora, handitika? Nekuti kana hanzi kana kadembo kakavhuyiwa pane vanhu kanofanira kuti kaonekwa, nditi? Saka izvozvo zvauri kutaura, muri iyoyo ngaizikanwe kuti iri kupi, zviri kufamba sei. Ndouya kwauri Murora. Ini ndodongotaurawo especially hama dzedu dziri kutora advantage yekuti vemutemo chaivo ndiri kufara kuti vari mumaofficers munomu. But most of the times ukaenda uchinoripota macases ako, mapurisa acho kana ukatosangana nevechirume uri mukadzi vanopedzera vaakutokuda. Ende vanokubvunza mimwe mibvunzo iri silly yekuti unoluza kana confidence yekuti kana udotaura nyaya yako unopedzera usisatotauri. Zvimwe zvinhu zvinotibata zvokuti nyange ukambonyikidzwa unopedzera wakungozvibata uchingoti handoudzani ndodii. Saka ndoimwe nyaya inotibata sevana vasikana vachangotanga kuyaruka iyoyo. Ndizvozvo isusu hatiyere nyoka negavi kana iripo. Vari pano, pana chief inspector, pane maofficers ari pano. Nokuti hakunawo musha usina gonzo, vanozotaura kuti zvinenge zvichifamba sei. Tombodzoka kwauri Otilia, wanzwa zvabuda mwana. Urombo ndomwe uri kuita kuti nyaya dzakadai dzinge dzichinyararwa mumhuri, nekuti zvinenge zvichinzi akasungwa chingwa shuga sadza tichariwanepi. Handiti dambudziko iri harisi dambudziko rekuti ringapedzwe nemunhu mumwe chete kana kuti ratingati ringasiyirwe muri bedzi, asi pane vanhu vakawanda matanho akasiyana-siyana anofanirwa kutorwa. Tichitangira pamhuri kuti nyaya dzakadai ngadzinge dzichitaurwa. Handiti topinda munharaunda, ngatisaite zvekutaura kunge makuhwa kuti izvi tiri kuziva zviri kuitika. Varipo VFU iripo, aripo
mapoka akasiyana-siyana aripo pakubatsira kana zvinhu zvichinge zvaitika. Ende chimwe chatinotaura ndechekuti ndofunga hurumende yedu ine department resocial services handiti, rekuti chishuwiro chedu ndechekuti zvichinge zvabuda kunze kwekuti vamirire kuti rega timbotanga tamboongorora tichitsvaga umbowo kuti zviitike, mwana ngaakwasire abviswa ipapo, nekuti patichamirira kuda kuongorora nekutsvagiridza kuti zviri kuitika mwana ari kuramba achirarwa naye. Dzimweni dzenguva ndopaunonzwa kuti mwana abviswa panzvimbo iyo aiswa kure nekuda kwokuti mhuri irida kuchengetedza uye ari kuunza mari ipapo. Ende rimwe dambudziko kune dzimwe nzvimbo ndekwekuti kumapurisa ashona hakuna, ndeyekuti unofamba makilomita nemakilomita kuti usvike kumapurisa. Zvasangana nedambudziko iri vanenge varimo muchirungu anonzi maneighborhood. Maneighborhood takatarisa mashandiro aanoita nevanhu asiyana nemapurisa, vekuti zviri nyore kuti angonzi $10 ezvinezvi kune mayusa kune maRTGS ongonzi kamari ako muecocash nyaya yatombombombo. So chimwe chishuro ndechekuti dai zvaibvira kune nzvimbo dzachona dzekuti mapurisa ari kure ngakutorwe matanho ekuti dambudziko richinge raitika vanhu ngavaone pedo pekuti vange vachimhangara nyaya iyi. Ndizvozvo mashoko makukutu. Nyaya ngaitaurwe, zvabvira kare zvichitaurwa izvozvo kuti nyaya ngaitaurwe, chataurwa chafumuka, chataurwa chabuda pachena. Donzo redu nderekuti vana havabatsirike. Regai ndidzoke kwamuri vana baba nevakomana. Ivava vana ava mateenagers ava, muviri wavo chaiwo hausati wane umai, hausati wane umai. Regai dzive shiri, mazai haana muto, handiti? Regai dzive shiri, nekuti vamwe vana vari kupedzisira vafa, vamwe vari kupedzisira vaita urwere nekuti zviri kuvavhiringidza izvozvo. Tinofanira kuziva kuti tiri kusangana nematambudziko akawandisisa mukati menyika yedu. Ndouye kwauri. Senini kucommunity kwangu kwandinogara, ukaenda kutonomhangara nyaya kana kuti watoenda nemwana anorepwa unosvika senior officer pamwe vanenge vari 1, vamwe vese ava maneighborhood, asi mapurisa akazara muno mutaundi. Kumamakommunity kwedu hakuna mapurisa. Mapurisa chononzi mirira kuuye mupurisa. Mapurisa aya akauya unosvika kudza Epworth, ndizvozvo unonzi mirira. Wamirira mapurisa yauye vanokudza kuti tsvaga motikari yekuti uite sei, tiende kunosunga munhu wako. Motikari iyo inoda kubhadharwa. Mari yekuti ndibhadhare mapurisa yekuti ndibhadhare motikari yacho ndenge ndisitorina. Nyaya inosvika pakungoita sei, pakutoura nekuti inini mari yekuti nditakure mapurisa handina. Handisi kuziva kuti motikari dzakanyorwa polisi dzedza dzinenge dzichishandei. Asi kana vachinosunga mashabhini, aiwa unodziona dzitakura doro. Asi dzekuti dzibatsire vana vakarepwa hadzikwanise. Regai tiende kuna chief inspector sengwe vatibatsire. Tibatsirewo. Nyaya yamataura panapa inyaya inosuwisa zvipurusa. Isusu tiri kuti ve-victim friendly unit tiripo pakuti tinge tichibatsira vana pamirizhonga dzose dzavanenge vachisangana nadzo. Ndambonzwa mumwe mutaura ataura akati hanzi mapurisa acho anozopedzisira akutida. Isusu kumapurisa tine malevels. Tikati tine kuti kana ukasvika papolice station pane mukuru wepolice station ari ipapo. Kana uchinge waona kuti iwewe hauna kubatwa zvakanaka, zvawataura hazvina kunzwika, unokumbira kuona mukuru iyeye. Kana achinge aramba, unoenda kana pane imwe police station sezvakaita paHarare Central pacharge office pedapa. Panotori unogona kusvika ipapo mubva watotaura kuti ndabva kwakati, ndine nyaya yangu yakati. Tine inonzi complaints desk yokuti tinogashira zvichemo zvinenge zvichibva kuvabereki vanenge vasangana nekusabatwa zvakanaka kumapurisa. Isusu shuviro yedu kumapurisa e-victim friendly unit vakatodzidziswa kubata vana, vakatodzidziswa kutaura nevanhu sematauro amboita mumwe mutaura achitanzi mumwe munhu anogona kuuya nenyaya yekusabhinywa but ari kushungurudzika pache zvake. Kana mupurisa we-VFU aona kuti no, nyaya iyi haisi yekumapurisa, maybe inyaya yekuda kuendeswa kuzvipatara, tinoshanda nevakasiyana-siyana kuti nyaya iyo inge ichienda yega, inge ichiendeka, nokuti chara chimwanzi hachitswanyi inda handiti. Isusu semapurisa pane zvimwe zvekuti mwana arepwa hatigoni kuti timbva tati hatione, tinobva tamuendesa kuchipatara. Saka pane mamwe situations ekuti isusu hatigoni kuti izvi ndezvedu, izvi zvisiri zvedu, tinobva tati enda kwakati. Musaremerwe, mangarai, tiripo pakubatsirai, especially panyaya dzekusungurudzwa kwevana. Mangarai, musaregere muchiti mashoko makukutu arutaurwa nachief inspector. Munoziva dzimwe nguva muongororo netsvakiridza yatakaitawo pada hatisvike kwatinofanira kusvika nekuti tinotaurirana. Mazviona, ndinogara nchipamuenzaniso kuti munhu anogona kusvika pachipatara kunze kwokuti abvunze paye pakanzi reception paye, anonobvunza vamwe kuti chiremba uya here, anokutaunza nhasi havana kuuya.
adzokera kumba antozodzwa kuti vaswera varipo. Zvino izvozvo ngatisvikei tinzwe mapurisa ari kutaurwa nachief inspector vari kutonzi victim friendly, kurakidza kuti vanoshamwaridzana nemunhu anenge asangana nedambudziko. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.